When questioned about why they are pushing for President Emmerson Mnangagwa to remain in power beyond 2030, one government minister associated with the 2030 slogan said, "Every ZANU-PF member has the right to express their opinion, and that their stance reflects their desire for the president to continue until 2030." Ndizanapinda mashoko ari kuda panguva ino aiwa vakomana ve2030 varodza kuti vane nharo. Kunyange mutungamiri wenyika ari kuti let us focus in my 2028 elections. Ovarika vachiti zvamuri kutaura hatiteereri, want to endorse you to 2030. Zvationa kuti zvabva zvaita kuti another slogan ebude ichiopposa 2030 plan. Don't subscribe or like on the bell kuti ipinda muzimu aya yailaro kuda nyika vachinzi another new slogan is emerged in ZANU-PF 2028 munhu wese kumusoja. At the same time, ZANU-PF activist and preacher Isaac Makomichi, a known ally of Vice President Konstantino Chiwenga, has introduced a new slogan that he says represents his personal view. 2028 munhu wese kumusoja. Makomichi explained that his slogan is simply an expression of support for alternative leadership preferences within the party. The slogan shows support for leadership choices ahead of the 2028 elections. Everyone is right to their own opinion within the party, he said. Meanwhile, members of the so-called 2030 team have also maintained that it is very ZANU-PF members' right to hold and express different opinions regarding the party's leadership and future direction. Ndomashoko ari kuda panguva ino yatiri kuona kuti aiwa patoimeja another new slogan. Kunyange kune slogan ye2030 panguva ino yatiri kuona kuti vamwe vari kupindawo neyavo yachiti 2028 munhu wese kumusoja achiti aiwa ngaanosapota VP Konstantino Chiwenga. Ari kuonekwa kunzi general panguva ino vari kuramba corruption, vari kuita vachiti zvigananda zvese zvamuri kuona zviri kachidhisha out motokari, mari, land, mabohos nezvimwe zvakadaro hazvisi genuine, zviri ngoripo kuzongobhaya support nekungobraiba kuti vakwanise kuendosiwa pane maplans avo. Mashoko ari kuda panguva ino tiri kuona kuti another faction yaVP Konstantino Chiwenga iri kuonekwa kunzi it is rising. But the critical time panguva ino pakaita sane conference aminoshabira moshe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu muzamafunguro enyu, so subscribe or like pamwe chete nekuturn on the bell icon.